paine issue yeboundary yanga iripo. Boundary racho ratakaona rinenge rine almost around 30 or 40 meters. Ndopa paine difference conflict yawanga wainayo. Saka paine conflict takazoenda kuona kuti mukomana uyu kusaidi kwake kune musha wake kuenda kune musha wauyu Luke Chimungu kusaidi kwaanogara kuenda kune musha weawa pane about 10 meters dzaanga asima miti anga yati kure irutaridza kuti maybe iri kumaaround maybe 5 years. Saka isisi patakasviko uyo ati inini ndinoguma uku, uyo ati ndinoguma uku, isisi takabva tangochekawo zvazviripo tichiwabvunza background yanga iripo. Tabvunza background takazodzoka kuna sabhuku kuti wakanga wakaitawo sei. Saka takaenda kudiscover kuti zvatatakataura isisi bhozi isisi tatangotaura kuti iwewe zvawakati wakasiya munhu aiitawo 5 years apinda musaidi mako ari kusima miti. Orchard yacho ngatichingoti isisu pa 30 meters ipapapo 10 meters neighbor yangu ramba iri kusaidi kwemukomana uyu. Iwewe mukomana hauchagona kupfuura apa because wanga usati uyawane zvawanga waitako waclaimako, asi hauchagona kupfuura because mashure ichezindi nasabhuku sabhuku Fumai wese wanga wakangowataurira boundary ratakazongotaurawo isisu kuti no imi muchigura nepakati apa, uyu wochigara uku uyu wochigara uku. Challenge yanga iripo tiri kuzongonzwa hedu mubackground ndeyekuti zvinhu zvagadziriswa but pane nyaya yekuti umwe muzukuru umwe ndisekuru. Saka uyu ndiye akaenda kobuda ari sekuru. Saka akati kapfungwa kekuti no inini ndiri sekuru, iwewe wakapiwa musha mani medu, saka iwewe unofanira kunga usi apa. Asi pamakatituma uko pana baba anozaniko baba wenyemene Sifasi Chimungu. Sifasi ndiye mamakati tiende kuona tichinzwe. Sifasi akatsanangura akataura kuti musha uyu wacho wese wakanga wakatopiwa muzukuru uyu ndimbuya, because muzukuru uyu ndiye akagara nani nambuya. Baba uyu aitogara kumusoro kwemusha wacho kwaaigara ndoko akachizoti wabvako wakachikumbirira mwana uyu kwakuchienda kupinda muposheni yanga ine uyu mune zvakanaka. Wachiti gare munongozwa kuti vanhu kana tatidzirwei unochitanga uzwa twakawanda kuti chichadai wozwa kuti uyu muzukuru mwana watete uyu wadai ndo pachitanga kuita maconflicts. Asi baba muridzi wemusha akanga akanatsa kutaura kuti ndo mamiriro zvazvakaita. Saka isisi takasiya tavagurira paya pakangogurwa ndiishe nasabhuku ndo patakangoteedzawo isisu ndo mafambiro zvakaita. Paya paine gadheni rairi kudzasi tikatotaura kuti munofanira kubva maisapo apa. Gadheni uyu ritorine mabhanana tobva ndo patakazongotena tidai sobva tati gadheni ngarirambe ririko bhozi riri muna Pongwe chaimo. Saka ndo mafambisiro atakaita nyaya yevarume ava, but ndisekuru nemuzukuru zvekuti pamwe pacho waisafanira wanga warutombouya panapa wachiita confusion dzaunenge dzavari kuita bhozi pachavo wese chokwadi chaicho vanochiziva. Anenge ada kutotsotsa nekudi aritoziva kuti ndada kutsotsa apa ndandidoita zvakati apa. Saka ndo mamiriro akaita nyaya. Nekubvira dare kwasabhuku hatina kuwirirana varoramba inoti vasamiri nyabutsi. Ini ndakawirirana nazvo. Ndoitwa Luke Chimungu ndamira padare ramambo rachifi Mutasa. Ndakataura chokwadi ini ndiri ndichigara kwandakagara musha uyu hana upiwa naanasanyabutsi. Inini pakuti apapa tsiwirirana pa inini pandafuna kutsanangura ndepekuti baba vangu akataura umbo achipa achisa umbo kune umbo wakaiswa pa
ndiye baba akanetsana nambuya pana mastendi kwakaita kare sisu baba achiri kwamutare then awa vakatanga kugara waitonetsana nababa baba achitaura kuti ndainetsana naye inini baba ndiye akazoti waberekedwa wafa isisu chisasanetsana neniba neniba inini chinetsana nemunhu nambuya akamupa ndokufamba kwakaita inini baba anga ari kwamutare paakabva kwamutare ndo pakasvika chito stendi yako iropo saka izvozvi zviya kuchiuya kuso bhaundari rake zvakaitsawo saka bhaundari roro ndiro ndosindikuna wati baba wako iwewe namai wake wanga waitonetsana nenyaya yekupa kwakaita mai wako mbuya uyu munda kusvika baba wako adi baba unetsana nambuya kuti uyu apiwe kwao ndo paizi iye paakapiwa ndosaka kuti baba wako in the first place angasina right kunetsana nambuya because akasiye mwejeje. That's number one. Then number two, ndekuti iwe uri kutaura kuti baba wako achinetsana nambuya kudaro ndipo akazokuti iwe munda wako ulapo baba wako aikupa seko munda uri in dispute usiri wake. baba ipapo munda wanga usati wambonetse wakutonetsa nekutofa kwawakutoita mambo aiwa baba wako saka ainetsana namai wako pakuti baba aingoti painetsana isisu pataka baba akanga arura mai wangu inini vawarambana inini ndine 2 months pakurambana kwaita ndine 2 months takabva taenda kwasekuru then vaenda rora umwe mukadzi wechitubu anazoya kumbaba ndopainetsana nani mai nababa ipapo chiona ndi baba uyo kakubereka uri wani mwana iwe chiuya uchione kunoko baba vangoitawo zvake zvekubankless ndikwaingoshanda akapedza from 80 kusvika 2000 angoriko yekuti wakakura usina baba namai vafiri pamwe chete hauna tombokura nambuya wacho wakakura usikagari nambuya wakakura usikagari nababa anditi but munhu wongobva from nowhere baba wako asingagariva pachita zvake zvekubhakirei wewo kuti pakogara pasiri pake pambuya ndiri kuti chekuti akaestablisha kuti lendi ndiimbori yaani lendi ndeyambuya andizvo saka munhu ane right yekupa munhu lendi iyoyo ndimbuya akatositi pakaisisu saka uyu akapiwa akapiwa pake vapiwa bhaundari yake aigara nambuya anogara nambuya bo andati aigara nambuya ndiye enimo wandakaya naye panapa muzukuru wandakaya panapa naye mari yekuya naye ndio pasina imaramugara nambuya nembuya ndakagara naye uye paanotaurwa pakuti baba weuyu anga ari kuita zvake ari kubakless inini ndaitotarisa mbuya iye nyakundipa nhingirikiri ndaitosvika negorosari apo ndaigonawo napo ndaitoita look after mbuya baba wake ari kubakless uyu aroera kubakless uyu achiri mwana mudiki vakatengiwa toenda kwasekuru wavo ini ndaitoita look after mbuya ukabva mamunzwisisa ukabva matichitora hako gara hako sasekuru andizvo ndakaita kuti akatouya 2017 apa zvino apa ini ndagara ipapo 1985 ndakutomugashira ndikati murisekuru akutanga undipandukira inawe kutose kuti ndakamira pamberi pedare zvinhu zvizvi zvinoita kunga sekuti ndirunyepa but urombo chinhu chakaita sei chakashata zvodai kuti hama dzangu dzaindimirirawo chwaka vanhu vacho vese hapana achandimira neriba mukoma wangu ati wandorumdzana naye nearudharweni inonga kuti hapana anozokwanisa kurwira munda wemunhu vamenga hapana munhu ari kurwira munda wemunhu vamambo chi hachina basa rakuti kuromboka ukapinza nyaya kuti dhuru zaro is wrong uzwa kuti tongezivi daro rimwe rinoda kubatirira bhuzo ina ndozivi status yangu kuti wakamumira sekakwenoyo inini wacho wautondiziva pamwe you may be better than me saka nyaya karosava urombo unosiyana level because umwana zviti muromboka because anodriva chii anenge achidriva ipsam umwe achidriva chii achidriva platinum obva zviti ndiri murombo handiti then kokuya umwe anodriva emwero benzi handiti asi po paita mufemiri umwe arikudriva limozini saka neemwero anozviti ndiri chii futi ndiri murombo because pane kudriva chii limozini
Akaona difference. Saka level yeurombo yakadii yakasiyana. How you define urombo? Ngozi urombo inoziva mandoita. Urombo unongoreva chete kuti iwe une zvishoma pane zvinongo. Ndo urombo. Ndozvinotaura urombo. Hazvirevi kuti hauna asi une zvishoma. Zvese kaizana. Zvinokuita nezvongo. Ndo pauno kudefina urombo. Paurombo hwangu inini ndisikati ndinoda kufananidza naiye kuti inini ndiunyika kwachifu. Nyaya iripo ndeyekuti inini pakukurawo kwandakaita pakashayika mbuya ndo mbuya ndiye akatogwera muinde yekuti ningi nenhingi pamatiri watatu umwe naumwe achaenda mbuya wauri kutaura ndiye the same mbuya ari kutaura newe amutaura mbuya wakasiyana ipapapo pane akapiwa boundary akatanga kupiwa ndiye akatanga kupiwa vaisiwa maboundary. Saka iwe wakazoziya sei pakapiwa ndio pakazo ndandichiri kwambuya kwasekuru wakaziya sei pakafa ndakazopangidzwa nababa boundary. Baba ndiye kutadza boundary rambuya. Ayo ndiye baba ndiye ngari wani mukomana zvewambuya. Iwewe pakapiwa uyu andikona pakapiwa uyu wanga usipo wanga uri kwambuya wako akapa uyu ndi mbuya andisi kusvikira mbuya kokufa andisi iwe usati wadzoka umushanda baba wako andisi kokuzoya koteka advantage yekufa kwambuya yako unongedzera iwe pano pakanongedzerwa munhu nambuya iwe wobva wabhilivha kuti baba wako ndiye ari correct. Muzukuru munhu anodizevhawo zvakangofanana nechii nemunhu. Hazvirevi kuti zvakatomira hazvirevi kuti kana munhu ari muzukuru haasi munhu muzukuru kana apiwawo chaapiwa ndechake. Hatifaniri kuramba tichitatsika yekuti muzukuru haasi munhu. No, it's wrong. Pane vazukuru pavanotoziva havadiwi pekuzotiwo muzukuru haukwira muchikuwa chanasekuru no. Asi kana muzukuru apiwawo chinhu chake apiwa. Inini pane wari yangu ndepekuti alright pane mugano makaisirwa iwe uri kuti wakaluza zvakawanda sei? Ndakatorudza lendo ndikuwezi palendi ipo papo uri munda iwo wambuya iwo almost 5 hectares munda iwo no ndichiutaura munda muhombe mambo wangu hausi wakakura kubva boundary racho rese kubva munda wakakura yadhi yake uyu ndeye awa otherwise zvinogona kuita 1.5 hectares dziri 2 because area of dispute yanga iri 30 meters zvakangoita kubva pauwa maybe kufura ndio area yavari kuita Bambo 5 maground anokwana handina pakakura 100 meters kusvika parodha 100 meters ndio chii saka kubva paumba pauyu kusvika paumba pako pane 100 meters kona racho kubva pakona rake kusvika pakona rongera yadi yangu 100 meters ivi nyamukana ichika 100 meters kana takutaura nenyaya 5 hectares tikutaura noda 500 meters unoziva kuti mapurazi vari kupiwa chii? Mapurazi vanhu vari kuzwa vari muresettlement vari kupiwa chii? Vari kupiwa 3 hectares ne1 hectare nema2 hectares. Kana mapurazi kunozvimauya kuma1 hectare kuma2 kuma3 nema5 ndo vari zvinova machi ma A1. Kana watova kuma10 hectares kuenda mberi wa-A2 saka iwe kana uchitore 5 hectares kureserva yakatorwa neuyu iri muruzi wakaenda wataura kuti land yenyu is about 1.2 hectares mese combined muri 2 we are talking of 1.2 hectares but you already 5 hectares. pandira hectare jikapa munda ndichitarisa pandada kutsanangura ngepekuti before uchimwa kumambuya uine hectare yawinawo
munda iwo wakakura zvekuti pabhaundari raakapiwa iyeyo usanya butsu akatopiwa bhaundari rake achisima migamu iyo ndena achizama kutsanangura takomana emakepi chaoneti nemafoni muchiona uyu izvozvizvi zuro chaiyo pakatodzika tractor richitodzikisa somiri yake yekucheka mapuranga kune saidhi rekutoti mina chisi yangu yandakasima yandikuti kusaidhi pangu zvatikutaura ukaona migamu yakuchekwa it means kuti yane makuru magamu yamacho iwo vakasimwa nemagamu unokwasombora mudoko magamu yantori madiki uri mudoko ndokunzvimbo kwake kwakapiwa nambuya ikokoko achitosima pamusoro changa pamwe pacho tine tisikadi kuti dzimwe nyaya muzopesere mava kuzwa nekuti dziitwe zvimwe nyaya but vanhu avakava pakaiswa bhaundari remutunduru iwo ukazotengwa saka pamwe pacho tine tisikadi kutaura zvimwe bcause isisi tototanga kuti kubva una ichezindika muuye mupe ripoti yenyaya yekuti munhu akatema mutunduru wanga wakazi bhaundari wakautemerei kozosvika tinge tiri patinotenderera tese nhasi bcause it seems tirifuka tiri kudawo kubatsiraika but tiri kuona kunga musi kubatsirika hapana here mutunduru wanga wari pakonda apo wanga wakatemwa wanga wakaitwa bhaundari before wanga wazibudura mutunduru wanga waripo mutunduru wanga waripo ndo paweya yangu andikutoti paite roti but mutunduru iwoyo wanga utori kunze kwemumango yangu asi wakazivi bhaundari but kunze tiichezindi handiti kwete ishenzindi ichezindi nasabhuku wakatuma mutumwa wake zvino ukaona nendaenda ukokoko ndinenda toenda takamirira mamucha haukuwi mambo kwao wanzwa ndikaendeni ndikutoenda kuona tsoutaura kuti izvi ndo zvataona izvi takaona mutunduru munhu akamirira ishe aripo futi munhu anga akamirira sabhuku sabhuku anga atoripo akatsanangura kuti mutunduru wakatemwapo ndo tikaipa shifta wozonga wakatoisa iwewe miti yako uku atiti tikatozwisisa zvawakaita tikakujambisa kuuya uku atiti nhasi futi wadzoka uruti zvatakaitirwa kuda kutidzikise mambo edu bcause kana uda kutidzikise mambo tinomutadziki bcause ukatiti takautsanangurai tikakubatsirai uirambo ononga zvatakaita hazvisizvoka isisi tinoti mambo unomboenda tinomutadzika aende kuona obva wanana ichezindi obva azwa zvese zviriko bcause hatiswereri pamari asi iko papo kutopachokwadiya kuruti ari mnangati no saka ndakataura it's okay kana zvoda ndiye kuona zvinonetsera ndinoona saka munozvira rini kuhonde bari vatadzikatesa ina handisoti ndimambo adzike kukuba ini ndada kuzama kutsanangurawo kuti ndandirikutoka nini kuti ndikwanisa kutsanangurawo ngatite friday